meja mfano mbona time. Sasa ndoita ndo sawa zina kuti. Yakuti mwembi kana masikata naenda kuenda kupi? Kumba. Fira chitandara kuno. Simbulu meja kwa chiro bye bye. Achita kuti apa zviri unotaura zvekuti mwana epezera yanyaya kuti zvokuti zasavira zvawakataura zvinhu zvakutaurira kune zvaunadzo chiwo chiri Sauro pane nungomfana Sauro buda nuchirumane nungo uswera kangogara muzasi mama yake unge pamwatobva kumunda aiwa sio maskresi tukuzvona aritaura nini baba ndibaba wake vatana achita zvaro esi mwana wangu atotaite semwana ndakati chi munhu chirume unogara baza riri apo handiti wabudire munda ndara manje ndangora manangu sabadza ndo mudzoka mndara wabudire munda ndikudzokerera dzokera munda kana wapedza iwewe mombe dzodzoka futi toisa mamwe ariji kuseri chiko chauri kuita aiwa murume mani chiko chakadai ndaisinyo munongorikana mangosvika muri kopopota mukutukire mwana aita sei taswera tiri kumunda kumi mukubva muri kubva kupiko kana taone mwana imbonyarara aiwawo basa ungotuka mwana unge mune chamunogona kubhedha taswera maswera sei une chaunogonera Baba, untarisire chi? Aiwa zvinozonyanya baba kwanonyanya. Anobva kuntaridza wako anoda kuya pana pazvitira zvina basa rese. Mukumtukire chi chikubva kunoshanda idhongere mwana. Idhongere. Dareka. Ndina rugare pamusha pangu. Basa kugona kutaura. aiwa mama pangu vane shamwari yavo ndokuti vazive zvavanoita ivo hanti baba mwachituka mwada kuonerwa neshamwari yavo iyoyo ngaibva yaziva kuti hapana usiku ese hapana tseke kutaura tseke masivana ndariputaki ndipedze kudya ngu aiwa pinambeyo sena nawo masara vakutuka mwana unozva unogona ipapa tseke saka naibhuru wakati ndudzo ndo situation yaunai nai handitatombosangana nechimuti chinoita kuti zviite here bara imi anokutsvagira ndiri kuya mamai mira igare papa kutaura wezi pamberi pevaenzi nevana Saura nguo usiku here ndikona hai zvinomubatsira izvi zvandakamushandisa zvinoshanda asinganyari ungochimbotaura ungoda kungosvika uchida kuonererwa neshamwari dzako nekuda kunyanyoonererwa neiko zvotaura pamwana here zvimwe zvacho zvinobhohwa zvamunoita imi munongozvisiva tesingade kutaurisa chiko imi taura wezi sawira ndawena uke muzi mushonga mushonga ndongonji unongozora chete ai unongokwisa chete kakwisa chete nyaya dzinoita dzatoita saka inini ikani mhanya ndichagara rugare ndatokwisa chokwisa izvezvi ndichobva panapa ina ndichagara sawira right Signor. Manya, ndipo mvura. Usaseke kazi, ndipo mvura. Na signor. Koma ikosi. Sazoreswa uri. Usaseke ndipo mvura. Mvura yego. Unopiwa nani? Enda kudhamu uko. Mvura ndona? Zalika neko kubronze mundu edu mutikika. Ngacho niko chingosanganiswa zvigo zvamurikisa mundezvo. Mubora ere naiba mwana. Uyu mubora uyu. Chipi chibage chisinoonyesa kubuda zvakanaka zvachiziva. Wati chi?
chibage. Saka ufunga kuti ndabovura tadza kuona manje kuti chachi sichibage ichi. Antakachigara chibage nemafunde. Asi mafunde ya. Munde wemafunde ngayo munde wemafunde munde wechibage wewe munde wechibage. Ipe uyangesera patakaisa kubani kusasuku. Sorry. Marimira ndimada. Anoshoresa ini baba wemushaunuwa. Sorry baba. Si baba munomboziya. Kana chidzura-dzura munda mangu. Asawiro wenyu kuya kuno musingatipinde muchibaga. Mune muchimbotamba nemasawiro musingo. Saka kuti Dimosa yapana pakati ngatipinde muchibage. Mese bana chidzura-dzura umese semana chidzura. Akutangoti ndotoblema iwewe kutanga haangambokujairire kusvika pakuti uyatipinde muchibageka muze dzimwe nyaya dzamunenge mambotaura kubva kumashuro taura nyaya dzekuti dzabvira papi atosvika kati nhai sawira mwangu ari kupi ndikati vabuda vaenda kusasuko pana sawira vaperekeza zvanzi kana sipo ngatipinde muchibago ndikati kunoita sei Dimosi kuzodzwa kuti upinde muchibage naye Dimosi yechaiye chaiye sawira wenyu nasanondiona zvake zvekusina ngebhuru kumwe weti katinopedzerana Dimosi kuti akapinda muchibage newe iwewe panosade mupachisara mupina asi kundiziva Dimosi Mbopinda mumbai. Inga chirumba. Ndotora kunge. Aiwa. Ndine kesho. Yowe. Ndimasikati iri sinyo. Sinyo. Sinyo, right. Zvanaka uripo pamba pako. Ndiwe munhu chaiche wandikutsvaga panapa. Kana vamwe vanhu vairi kana vatatu ndikutsvaga iwewe. Unongosvika uchipopota unge haruwa ningira chii. Inini ndinowa kutuka asi mushangu ndo wada kuvhuruvhayo chipinda cha nditaurira kuti wanga uchiitei kumukadzi wangu. Kupiko. Usandibvunza kuti kupi. Andangosvika ndikati makadii mune derere here vandabva vandai. Makadii mune derere. Saka zvese zvangaita zvekuti wanga uchimudhonzera muchibage uchimubvunza kuti murume wako ari kupi ndikabvunza kuti hapo ndikawati zoni ngatipinde muchibage anga achinyepa anga tifrema nyaya. Aiwa ndokumbura dzimwe nyaya taura ndisipo. Iwe gara wabuda hausiri muri zvenyaya ndikubvunza kuti anga achinyepa here. Ndikovhura hombe ndaroya. Ndikubvunza ka kuti anga achinyepa here. Iwe saka une chokwadi kuti ungabve kunoku handitika woda kuita barika iwe ere mukadzi wako nemukadzi wako. Ndikubvunza. Imika. Asi imika. Dimosi taira. Kutsvaga ibaba ini. Ndakati zvinokutsvaga. Ungotitsvaga inini. Ndimeti makuya nhasi makuya zopopota. Kana ungotitsvaga. Ndaya ndega. Mazouya nhasi makupopota panapa mbirimi makapa murumongo. Makapa murumongo zvinhu zvekuti adye uyu kuti adye. Ine ndikutadza kana kurarambo. Samani ndoti azoita sei? Saka ndimi azoita sei? Rega ngawi. Wati chi? Rega uyeko. Ife ini ndinoda kuuraya. Ani? Iwe usuza zvoka pamurumongo. Asuza zvoka pamurumongo. Asuza zvoka pamurumongo. Inini. Dimosi ndakakupe chii Dimosi? Dimosi paonenda kunganga dzake unoromba ko. Unoenda kunoromba nini here? Mbamako makubhuruka zvichiri mumane zvizwechwe. Ndinakati zvizwechwe zvipinde mbamako. Anditi wakati muti wemusana wetitsengetese paya. Ndo Nai Dimosi. Ini ndakakuenda unouraya mhuri yako here. Ndakakuenda unoponda mukadzi wako here. Ndozvamakatompira. Makati atondiuraya ini ndikatondiuraya tikandipedza. Saka ndakuzvitadzawo. Rega auya aito wako. Handiti zvawakampira. Rega uitirwe. Itirwa. Sorry chikwewe. Itirwa. Dimosi. Ndizvozvo. Itirwa. Itirwa. Aiwa saka ndikutoti nyaya yangaitika nje. Saka munhu kutoshuka kuza kufamba. Wazondibudisa mudanga rembudzi bhuzi baba toshatana. Saka zvongotirwa munhu ari padhuze. Dimosi unotishoresa varume. Chokwadi ungoni kuri mudanga rembudzi nemawandira akaita vakadzi uko. Asi zvisinei Dimosi. Ini yangu nyaya haina kuperera ipapo. Yangu ndikukwira nayo kudari kwa Sabhuku. Sabhuku akatadza ndikukwira nayo kwa Mubi. Aiwa ndati inini yangu ndikukwira nayo kwani kwa Sabhuku. Sabhuku akaitadza ndikukwidza nayo kupi kwa Mambo. Haungandipindire mumushaka ini. Munipindira musha kushora mushangu inini. Iwe ungambompire chimushonga wacho munhu akutobata mbudzi huko. Wakutora zvembudzi. Anga zvakazvinanga uyeko kuba noti azoita. Dai mangamura we muri kutotenda mangamuchona namone zvikwambo zvekumusha kwenu. Hapana zvikwambo zvakambonditaurira iwe. Hapana wakati wabata. Alright. Asi Dimosi ni yangu haisi kupera. Kwa Sabhuku ndikukwira nayo. Hapana ndinana mombe dzekuripa. Hatina. Nyawe chemire ndopa zvasvika. Imimi futi. Sinyoro. Yangu futi. Sinyoro. Sorry masivanda. Chii? Makuda kundikunda manje. Makuda kukondikana. Dai budai pabepa. Dai muno. Budai. Zororo pana. Ndamugonera wo. Zvino zvatona so. Murume asingagutsikane. Aiwa. Asi.
Akababa kane mushonga chete. Ine takuita dzakana kufamba. Unonga uchingozvimba mako.